icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri wa Washington Marimira Bush ngora baba Isabel muri yeZimbabwe tiri ku specimen ka onai kuti chibhorani chimwe chete chibhorani 1 mukatarisa namba yevanhu vari panapa apa vanhu varida kuenda kumabasa vanhu vada kuenda vanoenda kuchikoro but chibhorani i1 kureva kuti munhu 1 panapa anogona kuita 4-5 hours ari pachibhorani utungamiriri dai wakwanisa kubatsira vanhu mukatarisa QE kureva kuti vanhu vari panapa vanogona kunge vauya usiku pamvura vachizobva kuma10 kana kuma11 kuma12 munhu ari pamvura mukatarisa iyi itori QE yevanhu vari kuenda kumvura tomboti munhu ari kuenda kubasa uyu achaenda kubasa rini tomboti munhu uyu ane mwana ari kunasinga anoenda kope mother ndine chitupa chekusevenza munyika ndirika mandisingapinde mubedroom menyu asi kana mangouye apa ndepe hurumende apa yakanituma basa sorry ngati andipinde mubedroom asi kana mauya pandiroshana ndoita sei mother ndinzwisisei mother ndati nyaya ndiri kutaura ndestate iyi ndestate yechibhorani iyi mukazvinzwisisa zvandiri kuita zvinogona kubatsira vanhu ava kwete imini munombozvizisa kuti zvobatsira izvo andiri kutaura sorry urati ndiri kuona kuti vanogeza ka vari kuzvifarira because vanoda mvura ndiri kuona kuti vanogeza ka vari kuzvifarira nekuti vanoda chii vanogeza vanofarira chii bo ndapedza kutaura ichokwadi muri yeZimbabwe ndo zviri kuitika zvandika chibhorani chinofanira kuti vanhu vaisirwe zvibhorani zvakawanda mvura nenguva nditika because vanhu vamukatarisa vamwe vanhu vanenge vada kuenda kumabasa but vanokwanisa kuita 7 hours vasati vaenda kupi nekuti mvura inenge yaita sei vanhu vari kuungana pamvura imwe chete tatenda